A very good morning, Team Zimbabwe, and welcome to Africa and Beyond Television Network, where we give you the latest trending news in the nation of Zimbabwe without fear, without favor. And there is a prophecy from Apostle T.F. Chiwenga, which we need to revisit. This is a very, very, very long time ago prophecy, and it has started to manifest as we speak right now. It has started to manifest. Remember, there is something which is coming into the public domain. Zamati maona nasi Team Zimbabwe, I am told kuti is less than 1% of what is going to come. This is grapevine. Remember, there are people who are embedded in the system who understand these things. They are saying what is in the public domain as we speak right now is just less than 1% of what is going to come. More is going to come so as to expose Emerson Mnangagwa and to completely bury him. So there's this prophecy from Apostle T.F. Chiwenga from the past, and we need to revisit it because it carries a lot of significance, a lot of the truth of what is happening at this point in time. Let us hear. Achataurwa nepasiripo asi vanoda kuzonyatsonzwa vacharamba vachidzokera kumazwa angu vasina kutsvaga interpretation kuvanhu vandisina kupa interpretation iyoyo uye vasina kuipiwa naMwari. Ndakambopa chiprofita ndiri kuchechi ndichiti ndaona mumwe musha wanga uri muguta ine vana vakawanda vanga vachichema pasina chikafu. Amai vachingoti kuvana zvichaita tichauya nechikafu vana vachifa. Ndokubva ndaona muti muhombe hombe wanga uchiita kunge mupuranga. Ndokuona baba vemusha vachisiya kuchema kwevana vachikwira, vana vakaridza mhere, vamwe vana vakafa vanga vasingaburuke kuzoona kukwira, vairamba vachingokwira. Tired of old school marketing tactics. So if you take a look on what Apostle T.F. Chiwenga is saying right there, this is the truth. This is what is happening at this point in time in Zimbabwe. It has started happening. Emerson Mnangagwa is trying by all means possible to ignore or to shelve whatever which is happening, and is proving to be ignorant despite the plight of the people of Zimbabwe. Emerson Mnangagwa is ignorant and is refusing to answer anything. Remember, there is corruption. You have been exposed. 87 million, 40 million. Now it's known that over 100 million was paid to that company, bogus company. This is something which is coming into the public domain. And people in the leadership, Emerson Mnangagwa is continuously sweeping everything under the carpet. So it's interesting to see what is happening at this point in time, and is actually sponsoring the fake of opposition to continue fight the people of Zimbabwe who are crying. Baba vakanga varipa vakanga vari vasati vakwira mumuti. Asi hakuna kana baba vakuti vadzike kwakatoshandiswa mhepo yakatouya ine simba, ndo yakaburutsa, haina kuvaburutsa zvakanaka, vakaita zvekudonha. Yakanga iri mhuri iri kuchema nzara, baba vasina hanya nevana, paitofiwa nenzara, amai vachiti todini. Baba vachiramba vakanyarara, amai vachinyepera vana kuti baba vari kunotsvaga chikafu, asi baba havana kumboenda kunotsvaga chikafu, vaitoramba vachikwira denga. So if you listen very carefully to this prophecy, you can actually see that he is so direct in terms of what is going to happen. This man is not going to be removed ceremoniously. A whirlwind shall come, which is going to uproot the leadership of Emerson Mnangagwa. But it's not only the leadership, the system is going to be uprooted. So the system is the tree which Mnangagwa is continuously riding upon. And when this wind comes, it is going to uproot everybody, the system and the man who is climbing onto the top of the same tree. So this is so clear. Let us listen to the end, but there is something towards the end. We have to talk about it. So you must not miss the end of this prophecy, because there is something very important
which is there, which is going to explain what is happening right now, which is going to prompt to have this prophecy happen. So what is happening right now is mentioned at the end of this prophecy. So you have to stick around and hear. Saka I prophecy yandakapa ndikaramba kuidudzira kureva kuti nanhasi futi handisi kuzoidudzira prophecy iyoyo. Tinoda kungokuudzai kuti muizive, nekuti chiprofita ichocho hachisi chemangwana kana chegore rinouya, ndechenguva dzikure zvishoma, asi chakatakura mhinduro kune mumwe mubvunzo uri kubvunzwa navanhu. Mwari haasi kufara wekudenga denga. God is angry pamusoro penyika ino nekuda kwekudeuka kwokuita ropa. Guta rino rine ropa rakanyanya kudeuka munyika muno, iropa riri kudeurwa papulpit. Mwari ari kutoshandisa kudeuka kweropa riri physical kuti agoita awaken people to the spiritual reality that is offending him. Saka kudeuka kweropa kwakaitwa munyika muno kwakaitwa kwenguva yakareba, vanhu vachiparidza nhema asi dzisina ari kudzichallenge kusvikira Mwari aunza mahailstones amuri kuwana pano. Vhangeri yatakapihwa iri kuchallenge nhema, inoda kumisa bleeding iri kuitika munyika muno, inoda kumisa kudeurwa kweropa papulpit, vanhu vachiinda kunoita michato kuBahamas, vachitenga maprivate jet, vachitenga maproperties anodhura nemari dzevanhu vaurayiwa pamweya yavo nevhangeri yakatsauka. But Mwari is also equally unhappy about the shedding of mortal blood, physical blood iri kuitwa munyika muno. Ndichiparidza pamusoro penhau yeropa, ndakazvitaura hurumende yatinayo ichangotanga kutonga. Ndikati varume vatiri kutonga navo iko zvino vakadeura ropa rakawandisa kudarika vanhu vamaifunga kuti vakadeura ropa. Ropa riri mumaoko mavo riri kuda cleansing inoda kutoitwa at a church level. Hakuna musangano unogadzisa nyaya iyoyo kusvikira vanhu vafesana naMwari. Kuti vafesane naMwari vanotanga vasangana navakanzwa Mwari, anovaudza kuti chii chakagumbura Mwari nepambi paakagumbuka napo, saka toita sei. There is a solution, but varume ava vakakanganisa zvinhu zvakawanda, and our people are also complicit in what was done in a wrong way. Mwari haana kufara nemabvisirwo akaitwa aMugabe, zvekuti Mwari haasi kufara nevanhu veZimbabwe kuti vakafarira nzira isina kunaka kuti ibvise munhu ari kutonga nyika. It was undemocratic, it was illegal, it was criminal. But vanhu vakazvifarira nokuti vakanga vasisada Mugabe. It was another thing kuti vaMugabe vabve, it's another thing kuti vabve nenzira yavakabva nayo. Ndokubva ndataura rimwe gore ndichiti zvatakaita zviya takapinza ngozi mumusha pana chiri zvirangarira. Ndikati masoja amafarira aya nekuda kwezvavaita vachadzoka vakasiya vanhu vakaurayiwa, nokuti pakaitwa kupa pane vanhu vakafa ipo paya. Asi vanhu vakazvifarira. Ndikati zvamavafarira masoja vachauya vakata vachakuvadza isusu, vachauraya isusu. Kana paine anga aripo musi muna November, 17 November achaziva. Ndakazvitaura panapa ndikati we are going to cry foul nemasoja aya, because haina kuinvestigate kwa nyaya iyi. Vakatadza vanokumbira regero, hapana akatsvaga Mugabe akatadza, ende vacho vakatadza futi havagone kuenda kwavari. Pane tori mediation inofana kuitwa apa, panofana kutsvagwa vanhu vekunze vakuru vanonzi ngavagarwe navo pasi. Hazvina kuitwa nenzira yakanaka izvozvo. Iyoyo nyaya iyoyo ingozi yamakatendera imi vanhu veZimbabwe. Vanhu zvavakaita vakatora chidembo ndobva vachidzipa chakutandadza, zvikanzi yamundibatsira kuuraya chidembo. Makauya kuzoipedzesa imi muchifunga kuti ndimakaiuraya, yakanga yadzipwa kare. Saka machemero amuri kuita aya, Mwari ari kuda kutoti muzive kuti ndizvo zvamaipemberera musi uya. Zvinhu zvakanga zvaitwa in a criminal way, but imimi mumhanyira amakaita
street maka cleansa makaita whitewash criminal activity pasi rose rikati aiwa vamugabe vabviswa nevanhu vezimbabwe achisi chokwadi amusiri makabvisa mugabe amusiri mamhanyire amakaita maitogeza maitochenura ropa rakanga radeurwa kuti international community it haisi cool. It was by public lack of confidence makashandiswa kunge condom vanhu vezimbabwe tinofanira kunyara nekuti muchashandiswa futi manje ndiri kuprofita kuti vanhu vezimbabwe vachashandiswa futi mashandisirwo amakaitwa muna 2017 muchashandiswa futi mapedza kushandiswa madhambwa mozotanga futi kuchema moda kumhanya mustreet modhindwa futi nevanhu vamuda kumhanya against musuwa makambomhanya mustreet vachida kuti vaite zvavaida ivo vakakubvumirai makambomhanya mustreet kaemi muchiita zvinhu zviri illegal makabvumidzwa iye zvino izvi vanhu makabvumidzwa navo ndo vaapa nyanga havachakubvumidzai musuwa makamhanya mustreet maiita zvinhu zviri illegal ivo pa hakuna munhu anoresigna iye ari under house arrest anga aisirwe ipa house arrest vakadii kusiya electoral process ibvisa mugani. Was that electoral? No. Was that constitutional? No. Was that legal? No. It was illegal. Yes. Saka hapana asina mhosva panyaya iyi kunze kwangu ine vashoma vanga vakamira pano vanhu vachimhanya ndakambomhanya ini tofunga munozviziva ndaiparidza pano kana wakatomhanya unotorera mafingerprints ako pakupinwa kwakaitwa amai ndiwangu wakabata amai vachipinwa kudai so uchimba ndonzwa kunaka dzokorora. Saka chiprofita chekutanga ndechekuti muchashandiswa futi kana mwari akandipa upenyu ndikaramba ndichiparidza muchazopepuka rimwe zuva mozoti zvimwe zvinhu hatichadaita inega. That awakening is going to bring accountability in our leaders. Yes. Vanhu vezimbabwe vanoshandiswa kunge chikorobho endai apa maenda endai apa maenda. What is the reason? Munoshandiswa sechiya chandambotaura hachizokorodzeka asi ndo chamunoshandiswa kufanana nacho. Chiprofita chechipiri ndechekuti Mwari akatarisa nyika ino ari kuziva kuti nyika ino ine matambudziko ayakafesana nayo, but Mwari uda kusolve ma long term problems for a long term solution. Therefore, the solution that we are expecting is not going to come as soon as we expect. We are going to go into a difficult time. Muchabudiwa muno vanhu vachitiza kuenda kune dzimwe nyika. Vamwe vachitiza nhamo, vamwe vachitiza jeri, vamwe vachitiza kufa nenyaya dzenyika idzi. Asi pakupedzisira kwezvinhu zvese pane chimwe chokwadi chabuda nenzira isina kunaka. Changa chakatsikirirwa for a long time. Vanhu vachaziva kuti what was really our problem and who was really perpetuating our struggles. Hakuna court ichambofa yakazviita ta. Nekuti vana vacharega kuenda kuchikoro. So this is what is very important Team Zimbabwe to note kuti this is where we have been saying ndo pane nyaya yese ndo pane chiprofita chese. What he has just said right there ndo pakagara chiprofita chese kuti dzi. People are now going out of Zimbabwe, including Apostle Chiwenga pachavo vatotizawo muZimbabwe macho. The man who gave this prophecy was still in Zimbabwe, still preaching. This was before COVID. But right now where is he? He's in exile together with others. Vanhu vamhanya muZimbabwe. People are going to Dubai. People are going to UK. People are going to various countries, leaving Zimbabwe, fleeing from Zimbabwe. South Africa, Botswana, Mozambique. Our people are leaving Zimbabwe, running away from Zimbabwe.
ukatarisa rate iri kutora vanhu manes aid nayo is shocking, because people simply want to leave Zimbabwe, and it's happening. But if you take a look right now, the rate at which the truth is coming out, he clearly said hakuna court ichazvikwanisa, asi kune chokwadi chichabuda neimwe nzira. This is what is happening at this point in time. Nobody ever thought kuti kune 87 million ichabuda kuti yakabiwa. Chivayo exposed it kuti 87 million yakabiwa, and right now they are trying to play down that allegation by saying that only 7 million was looted. But Nick Mangwana confirmed about that development in 2021. Right now, it's emerging that over 100 million was paid to that company in Rainform CC. Oh, this is happening, and the truth is coming out, and nobody knows what is really happening and who is really behind this. But this is just the beginning. More evidence is coming out slowly. Remember, there are issues of 15 billion yakabiwa. Diamond, gold mafia itself, ndechimwe chokwadi ichocho chiri kubuda nenzira dzisina kumbogara dzakatarisirwa kana kufungirwa, is because a lot is happening and a lot is at stake. Where we stand right now, Emmerson Mnangagwa is going down, and there is no way he is going to recover from this. So it is what it is. We'll continue to watch and see. But I agree with Apostle T.F. Chiwenga. Children are going to drop out of school because the people are not going to afford it. Kune vamwe vachadzokera kunogara kumusha kumba kwa baba, kuroja kwa ramba. Kuti panguva iyoyo kune vamwe vachaita mari zvisingaite. Kuti panguva inosafa vanhu zvakanyanya, makoronyera anonota, anonuna. Nyika ino ine maproblems mashoma kufura mafungira amuri kuita. Zvekuti vanhu vakapa mari vakaenda nayo kunze kwenyika vakaidzosa vese, hatina kana nidi kukwereta. So just imagine kuti Chivayo alone vari kuba mari sei. Toilet inoita iyo 300 US iri kuchajwa 3,500 3,800 3,500 yabiwa. So you can actually see that this is the truth. Mari yakabiwa mZimbabwe muno ikadzoswa. A lot can happen. We can develop this nation. Mari yese yakabiwa mZimbabwe ikadzoswa. We will never go for a loan. And that is the truth. So this truth is coming out because the time is now. And it has to happen whilst these people are still there. So that kana takutera mari dzakuchitsvagwa, it will be easy, because zvinesiri kunzi ihurumende itsva iri kuzvisimudza. So you can actually see that vakataura pachena vakati makoronyera anonota. And take a look on vana Chivayo. Take a look on them. He clearly came out on a radio interview and said, inini chandoda kuenda padhuze nemapoliticians chete ndoita mari. He want to be a billionaire. How? Through looting. And that is his aim. So when you are looting and you are stealing and you are not yet a billionaire, for you to be a billionaire, you must have above 999 million. 999 million plus for you to be said you are now a billionaire. So just take a look kuti how long is he going to steal for him to be a billionaire? Because asikuba chidya egaka ari kuti vana mpofu, vana chimombe, vana chichi vese vari kuvanenge vachidya mashereni, which means they are going to loot and loot and loot and loot for one person to be a billionaire who is very ambitious. But I'm glad that it's happening and we are getting close, and you will see the embarrassing exit of Emmerson Mnangagwa, which is going to happen. So thank you very much for coming. Let us meet in other episodes and other broadcasts. Chichagoneka here kuti vanhu vakapa mari vagodzosa. Handizivi.
but pane mari yakawanda yakabirwa nyika nemunhu akanostasha hundreds of millions into offshore accounts for their personal needs. Ine ndiri kuona mumwe achifa asina waaudza kuti ndakaba mari ndikaviga pakati. Ichadzoka here mari iyo? Handizi. So this is it. Thank you very much, Team Zimbabwe. We will see how Emmerson Mnangagwa is going to evade this, how he is going to run away from the truth. And remember, the truth shall always come to pass. And this is the season we are in, where the truth has to be said and the truth has to be spoken. Let us meet in other episodes and other broadcasts.